Saka pandakabva pamba muna 2015 ndichienda kuMozambique mushure mekunge amai nababa vashaya ndakasiya paine munin'ina anowagotwe mumba medu. Saka ndiye akasara ari pamba achichengeta pamba achioneka nezvepamba zvinenge zvangu kunzi pano napo ndichiuya ndichiona kuti pakuparisei. Saka munin'ina akazobatwa neurwere ndobva arwara kwekanguva. Saka zvakazoita kuti zvakazomusimbirira nguva yapera muna April ndobva ndauya ndakamutora ndaenda naye kuMozambique. Takambozama kuda kumubatsira kuti arapwe, hazvina kukwanisika zvakaenda pamwe muina ashaya mbaura naye vatanomuchengeta kumusha nepamatenga mbiri vatanomuchengeta kumusha. Tapedza kumuchengeta ndo pandakati chiregai ndichienda kumba ndichiona kuti ndingasimudzira papi pamusha kuti paine munhu pachiraramira. Ndichidzokei kumashure mbijana pane nguva yaanondifonera achinditi mukoma hanzvadzi vakanga vadzinga kwavaigara, saka ari kukumbira pekuti agare panzvimbo pedu isusu. Iye hanzvadzi kana kuri kukumbira kuti agare kana zvichiita kuti mumakomodeti agare ngaaitise ngaagare. Saka vakamakomodeta mbara vatanga kugara ndokurarama kwavaiita kusvikira azoshaya. Saka munguya kwandazoita pandaakuti ndichisimudzirawo pamba ndopandakusvika ndaakuona paane mamwe madevelopments pakunzi pakazoiswa mukana pamunhu ipapo wakanga wadhivhaida kuti iye nemunina vanga waisa boundary pakuti iye nina aifanira kugumira uyo aiaifanira kugumira. Saka ndakada kutsvaga kuti ndizive kuti chii chakaitika kana kuti zvakafamba sei pazoiswa mugana. Ndobva ndaudzwa uyu mai wake vanovasisa vamai vangu ndo vakapa mai vangu pekugara munhu kwazenge munhu iwoya nenguva yavakanga vari iwo acting sabhuku ira handiziva kana kuti ndovanga vari sabhuku panguva yachona iyo. Munda iwo wanga usiri wekutanga wakanga wapiwa, takambenge tapiwa kumwe wakazotorwa nana sabhuku. Saka kutorwa kwakaitwa kuenda nasabhuku kwatakazodopetwa takuzoiswa kune nzvimbo iyi yatakanga taakugara ipo. Saka zvadaro ndobva ndaapproacha muchembere ndikati muchembere ndandoda kunzwisisa nenyaya yemugano kunzi paiswa mugano pamunda chii chiri kuitika. Muchembere umbwa wauyawo nevhizheni yavo yawakanditsanangura zviya mwanangu wakaita kudzimba kwakaitwa vanhu kugara dzimba. Saka hanzvadzi yako yakakumbira kuti ndiri kudawo pekugara ndobva ndamupa, asi ndamupa pakazoita ishu yemukana wavanokonfirma kuti iwo ndo wakaita sei ndo wakaisa mukana iwoyo. Ndikati alright, it's fine. It was not an issue payange nyaya yekugara. Nyaya yakazotangira papo area yePinalonga inzvimbo inoitwa zvegold kuno maina waBoride. Saka kumashure uku vakatombotanga kuita zvemining vese nemukomana achi handirizivi hangu kuti mugano paidhina wakanga waiswa here kana wakanga usati waiswa. Saka patanga kuitwa zvegoridhe vaichera vachishandidzana vachiita sei. Pamunda ipa pakaitwa kainvasion
nevanhu vakati wandei vanova vanenyina vamwe vacho naihanzvadzi vakazongoerekana pakugara kana vakawanda vandisingazivi kuti vakanga vaiswawo nani vanga vauyawo sei ndandisingazvizivi. Saka zvadaro ndobva ndamaapproacha uyu muzukuru wangu uyu muzukuru wangu akakurira pamba iko paye pamba pedu anonzi Joseph. Saka akapiwa hama yangu kuti vamuchengete pakafa mbuya vamberi amai vababa vaimuchengeta. Saka akauya kuzogara nesu. Saka akauya achiri mudiki akakurira pamusha ipo paye pano zvekuti andori muzukuru anosenzesa serenyana asekuru muzukuru watakarega. Saka ndiye mumwe munhu akanga aripo nguva yakanga yasara mukomana, asi nekuda kwekuti iye anombopotawo achinoitawo upenyu hwake aimbosiya mukomana ari achienda kwaana asi ndingati muchidimbu vakanga vari vanhu vakanga vari connected nemukomana. Saka zvimwe zvemabhoundaries zvokuzopanana muganhu nechichi zvandisingazivi inini iye areka kuziya kaanoita panyaya iyoyo. Saka pazotanga nyaya yekuti paakucherocherwa paakuitwa sei ndopauya emphasis yemuganhu mumunda. Saka patapedza kuiga mukomana achiti ndaakudzoka ndaakuuyawo kumba nembonzisangu kuti chii chiri kuitika ndisafu ndopandakadzinewa nemukomana munomupa neishu yemuganhu sapana pakaiswa boundary. Saka zvapaiswa boundary isusu tamanikidzwa taiswapo kakona kuti tigare nemunhu watakapa pekuita se watakapa pekugara nenyaya yekuti muri kuwanikwa zviwanikwa zvirikubuda mukati memunda. Saka atora kosheni hombe kuti iite yake to your own benefit. Saka ndoti alright nyaya yakanaka muzaya rega tione kuti tokaita sei. Saka inini ine effort yekuti paidenda akakatarisana nemaschool fees ndarasikirwa neminin'ina zvinhu zvakanditsikirira pandataura nemuzukuru hapana akamuwanira kandingamboitawo mari apa ndisandadzoka kubasa ndingosiyana sindakabva maschool fees nevando vakadizva pandadzoka asi tokwanisa kuti mboshanda tokubatsirai moshanda zvamuda kuita moenda mune zvinhu zvamuda kuita kana nguva yanyatsa kutenderai mozodzoka toita se tonyatsogara pasi tona toita sei. Saka patatanga kuita saizvozvo pandadzofamba ndaenda Mozambique. Saka ndaenda Mozambique taingotaura techingotaura like always ndobva vatanga kunetsana inini tiri Mozambique nenyaya yemukana. Zvakatomboitika futi ndipo panguva yataishanda ipapapa tamboti taingogadzirisana amai but hatina kunzwisisana. Ndobva ndadzoka kuMozambique vasara vachinetsana ndovandaimba vatomboitika kubatana kwemaoko nekuchinga muchina andofunga chichikuoneka vakambovhungana vhungana handini kuzvambadara zvaiitika. Ndobva uyaenda kumapurisa asoti yake vakwabva kwatopeti. Saka nyaya iripo muchidimbu iri kutinetsa kana kuti iri kundinetsa inini inyaya yekuti munda wandiri kutarisira kuti ndewangu wakasiyiwa navabereki wangu inini wapiwa hanzvadzi kuti awanewo pekugara kana pekupotera asi akupamba munda uyauya kuti nekuti ndikada kutarisa kudhivaidwa kwakaitwa munda ya wacho maonero angu inini posheni hombe ndeyake handizivi hangu kuti vakaurikira sei but zviri kubenefita iye zvakanyanya. Saka dambudziko ratinaro ratoda kuti tiyananiswe tibatsirwe panapa ratauya naro inyaya yekuti zvoitwa sei zvinoita here kuti pamunda iyoyo iye anga aripo apiwa nasabhuku anova mama zvisingazivikanwi nasabhuku nekuti zita riri kwasabhuku izita rekuti Benito uyo haazivikanwipo. Saka tinoda kuti tibatsirwe kuti
iye in the first place anifuna kunge aripo here. One, church 2, pane right here kuti paiswe boundary mumunda musiri maka. Ndofuna ndosera ndasika kana. Okay. Moya nani? Mama walipo. I think the party is actually wanamai guru wananiwe kesi. Asunga lutwa Lydia Hondo. Ili Lydia Hondo nida kwatinogara kumunda pana mai wedu. Lydia Hondo ndikwa mai wangu, Twaimo Benito ndikwa mama wedu, my sisters. Saka zvakagara zvakadai 2004 paitako gwewa wabita kwa Zimbabwe. Takapiwa kwa kwezi paipa kwa gwara Dzimba. Tagara iko kwa gwara Dzimba tagara. Ndobva zvainesa zvaminisa. Chizi vanhu vari kubira ino panoenese kunhiri nokuti minisa unopinda. Pataenda kuna sabhukweri wanga paina sabhukweri onwadhizi naBeti wangainoonwa mai wangu. Vawati hapana munhu anobva. Anobuda munhu tese tinofanira kukwana. Musina vanhu mainini wedu wakososhaya kare 2014 asikatangarisa. Apa pane sango apa pano patotengeserwa umwe. Zvazamukwanisi kuita minda mitutuba vamwe vese ngavashiyani wagurirwani munhu wese agara. Ini ndikatandika kunoja kwekunda ndinochengeta vana vangu vatatu. Vazvaita vana sekuru ndandisi ndega wakatopiwa vanhu vakawanda. Patinogara pacho patorina vanhu 4. Ndapiwa muta wangu pakasofa ndinofuna ndadipa pandakutokwanisa ndane 10 years chigara ipapo. Mukoma wangu ayarutaura awatozivi chinozi mugano nechinozi chi vanogara muMozambique zvawataura. Ndaigara nehancha dzinozi takudzwa. Ndakata zvakanaka mukoma nanga asikazivi zvakanaka. Ndini ndaiona nezvatakudzwa. Kwakusvikira kuzoita serious asikamboikwa una bamukoma. Ndikafonera mai wangu mai zviri kunobva zvichaitika hanzvadzi yangu Rudini iri kurwara uye kuno kumushonesa wabereke mimi tonoti tombirisa kuchipatara iri mutanga matungamiri wabereki wangu wakauya kadedzana nemunini wavo wakafonera mukoma wechiboko mukoma wauya toita sei tatitende kwadhokta tako wako wakurwadziwa mukoma ndopakabva wati dombenda neMozambique pakachipa ndikaupa manotika zvangu mari kumozambique ndiye ndakakwanisa kupa mari kurapa hanzvadzi yangu ndiri ndaitomubikira Rose Joseph wacho hazizi kuti sekuru wairwara sei waidini anga asikawiwe sina mukoma wacho namukoma wasikangukumba musaka mugano ndotakapuwa patakapuwa pandakagara mayezi ese ndikutaura pakaiswa mugano kurodi kwandaigadzikana ndichigara zvakanaka nehanzvadzi yangu takudzwa nyakuita takushuwa akarwara akabvatora mukoma akabva mutora abvazi akusisina ndini futi nyakubvisa mari kuti mukoma angada kumuigiro chimwana hazviiti bamwana akatimendese kudzinza rake kumanika beach pakugadzisa zvese chikafu chese ndinaita kurodza ngoma handinogara kuti tese tiriwanawo namai zvaitika zvese tautora mukomana Mozambique waunzwa nemukomana hapana kana chawakaisa mukoma asi taibatsira chiti ndimukoma tautora mwana tibva unomuiga kumanika bridge tadzoka panopedza 3 days abva papkanya abva panyemba mwana zvazi hatichagari pana baba yapasina bati chachindoningirira for sure mukoma yawe kunyemba nduzwa obva pkanya botisa zvomwana usiri panzi zviri panzi patatofonera namai wacho bvaya kuotora mukoma akupanyaimbei mwana asi zviro zvadini zviri panzi abvaya handi ndine inozi hanzvadzi yangu Hondo mwana wamai wangu mwana wababa wangu akatomboya kumashure akati sisi udoshandawo munda menyu ndikati hanzvadzi yangu handiti kwako kunoshandwawo here hatiti kuti ndinesanetsane panyaya dzemari dzinonetsa paukama idzi hanzvadzi yangu ndaziye yabva enda kuuniversity kutora mukoma mati ndiye akaenda kutora bhodhi kuMozambique mukoma ite isososo hanzvadzi sikana ibve apa tichere munda unozvizwa achitonditaura kuti unonyepewa motokari yangu yandakatenga ndiyo yakarwadza hanzvadzi yangu mwana wamai wangu mwana wababa wangu tauiti mota munhu wamusikana beyo ini ndiri akazvitaura nemwoyo wake saka hanzi dzengu dzaitomboya mashure nako ndopaanga kudaidzana naJose manje muzukuru uyo anangokura toba zvarotaurawo zvekuda zvakakura kuti kunyepa pamukunyepa pamberi pamwana Jose wakura manje wazodai varora wakuya sekuru afa Jose basa risiti sakabata kwakuchiuya manje Jose neyangu hanzvadzi iwe unonyepa uchindituka uchindipfira mati awakomana ira uchindipfira mati mota ikapudzika dopinda mumwedhi mangu wautora makii mota ichifamba ndopakuzonesana nemwana wangu mukomana Jose urudini mama apa mubata chikazi ndotoda iwewe obva wadonha wese wari tuni mwana wangu mukomana mugomba obva wandikiretera nyaya wari tuni hanzvadzi yangu ita witness hanzvadzi yangu mwana yangu abva aenda chikazi sisi yangu atishumidza wana 3 amusanurudzira mugomba asi wakadonha wari nanhasi nditori nenyaya yekukoti pasina 3 days ndakuzwa futi Simon Raweta zinobudiwa pamambo
ndatapo apana chakaipa baba ndinoenda saka ndo pane nyaya mumunda medu mambo wangu munocherwa kwazengeni mukucherwa mesi takanetsana nenyaya yemugani iwo wabva kwawo atoziva mugani wakuchipinda mawo ndikati aiwa musapinde kunadedza sabhuku same wabva wauya sabhuku same wauya watigadzirisa aiwa muona munogumira apa lidhi unogumira apa iwo nebhento munogumira apa apa vagadzisa nyaya avakomana vabva wauya futi mangwana chinoisi kutarisa anoya chichibva ndadedza mai wangu uye unine sabhuku bva wauya vatigadzirisa futi zvikazi zvapera tisina kuona unopinda muyadhi mako wapedza futi wakomana ndopakazonditi ndakuenda kwamambo noti tikucherera unofanira pabva iwo hatikundi nemunhu musikana moto handizivi kuti ndatanga kutenga mota pamunhu mukadzi iri mumusha iri hanzadzi yangu mukomana nesipo ndiye aonzei ari kutenga wese awese hapana chaunoziva ba tobva kuza hanzadzi yangu aya kutorwa mozambique tofona wazi uye iite vhalue kuti gadzirira nyaya handina chendakawatadzira mukoma ndinotowa respecta ndinotowapa mari paurwere wehanzadzi yacho yedu handizivi kuti chini ava wawira wandiwarondigara kuti unonyeka ukasasunga ndikasakuda tokuuduribvisa tiri munyuwani mazingi ndakatanga kugara 2004 ini ndichiyamisa mwana wangu sekendiboni yangu ava wasipo havatozviziva sekuru ona disabhuku ona ndiye anga aripo akapinda namai wangu achiripo posabhuku wavo sekuru samiro wacho vanototiti tipei mari dzekuti tipewo vana mambo kuti muruchero ndinowapei $40 ndinobvisa sabhuku wedu samuzi anouya achiti tipei mari pamunda pese panochero tichapa $40 ari kuendeswa kwamambo uno palisti pangu kuti mutarise listi loro munditarisire listi pakazi lidhia hondo andinobhadhara here sendinobvisa ine nekwambuya isha dakuti munditarisiro listi kuti hapana here listi ralidhia hondo ari kutazi azi handizikanwi inini mazinga handizikanwi ndikamira sani handizikanwi nei ine ndichibvisa bhuku rerese muruchera muri wangani isingeni yese mambo wangu vanosvika vanhu wangani 250 kana 250 takavaverenga pabhuku retakaisa mari 250 yes times $40 haipapa ndosudza vangu kawandofungira unoti ukata mwezi umboziziporokudiwa dzimwe zimba zvichandamboite kana ma5 kana ma10 chero pawangofungira mari dzawangotaura ndichiwapiwa komana wacho iwo po hondo naiwona zvizivi vanofambira mari dzacho iye po hondo anondimaka iye nako vanofambira mari dzacho najoseph unobvunza po wako bvunza po saka ndozvonzana zilidhi hamo handimopakai ndakazvigadza ini ngangozvigadza ndega kuti adezi nyaenda kutodangu zitarapedza mari vanhu vari kuya nemari zitarangoa kuti vari panofika 10,000 momwe kutokoti mambo mutasa arumwa ndi mambo zvakaoma anyway ona dhuri ndakakupa ipi kugara asizwe zvakanaka vaida saka mwari panozeni zvinyaendera no mai vako hakwanisi kuita witness yako vanhu vane truding nenyaya yetati uya kumberi saka nhasi mukuno kuripowo 5 pasi saka tine nyaya mbiri ngatisepane tinyaya tine nadzo dzakasiyana kuti kana udzibata dzese zvingatisa tombodhira nei vasikani neinyumainini right saka muti pamakapiwa stand akapiwa stand ya iwe wakazobva uko uchiuya wakabva kustrugling farm nzvimbo toiziva kai makabva uko kakuzi makazoendai kwanyamupara
mukaramba kuenda kupi Kwanyamkwara, mukazoenda kopiwa mani mazengeni mani. Saka akataka kupiwa ndiani kudachokwadi munhu atanga kupiwa iwewe namaiwe wakomana avo akatanga kupiwa kumbe kuti mai wakomana ndimai ndimai manje sambuko hapana akapiwa pakakura sa panokura baba pakapiwa mai pakuwa maini pakapiwa mai ndo wakakura sabhuku ndo pakapiwa mai pakakura saka kune decide kwanga sikarimba kuti sako ndingatozvikazira ndekeni manye tinotanga toona saizi sabhuku ndisabhuku saizi yenzvimbo iyi ingaita yakakura sei ndofunga nzvimbo dzikwazvedu vanhu havakusameozeki sabhuzi ndofunga nzvimbo dziri kutaurwa nezvadzodzi ndofunga kwazengeri munhu apo nenzvimbo inodarika 2 uranga ine nzvimbo iri less than hectare ma50 by 100 ndo nzvimbo dziri kupiwa vanhu kwazengeri semari zimba kuti asina ane magrades saka ndofunga nzvimbo inotaurwa nezvayo iyi nenzvimbo yanga ndofunga wanga uri musha pabhinito kuziva kwetinozvita kuna kutaura naona dhachi kuona namaivhondo wacho ngokuti ndowanga wakapa bendi kuna nabhinito saka nabhinito apo hwa ndofunga kune the other group riya rakabviswa kwaministry akagara dzimba kuya uchizinga wabve waende kwanyamkwara saka according nekuti vanhu vanga vararamira vari mupinaronga wakati ano sezvo kuti munhu wanga mai yabhinito munin'ina wamaivhondo saka yanga ri stand yanga yagara iri yemunin'ina wavo vakazoka munin'ina wavo chinga ashaya ndo pakazova kuti washabvoenda kwanyamkwara ndo pakazochiye mugari paka uye mupopotera muri pasende ndo pakapoterani saka ndofunga nhau apotera manje nhau yako itika ngeyekuti zviwanikwa zviri kutaurwa ndofunga pane activity yakuitika paground ipapo uchapondera fumba panhau yevanhu tati marora aishanda tiita zvidoro paiti kuna vanhu vaziva kushanda vari kudini ndofunga ndo parofanana neipapo saka ndofunga pane zviwanikwa zvaakuoneka ndo zvakonzeresa kuti nyaya ingi yakutenda kuti pane mamotoro ejimi aripo saka ndofunga ndo akuita kuti ari mumunda imomo ari pamunda paportion yemeasured kutoti 100 by 70 ndiyo iledi saka ndo pawangu wakati mukomana wanga ari pomudoko asati ashaika uyu unoshandira kumozambique mudoko wacho achipo asati ashaya angu anga ndorwara saka uyu pokupotera kwanga akaita nemudoko wanga uripo anga akandopanawo mugano wanga wakapara saka ndokune uyu sekuti yakadzi nehangadzi ndogara kwanga ari But the question is that zvawakapana zvazviri official because kupana kwavo kana zvisingainvolve the whole family hazvisi official because kana wakapana nemunin'ina uyu vari true it means that thing is not binding because property ifamily property haisi individual property saka dai kuengeri ndemunin'ina angaine right yokuwasa kupa munhu but now that yainga isi yake ndeyemhuri anga asina right yekuti atechi agure anyone without the approval of all family members pamusoro chakamira ndofunga muri kutsanangura pakutaura kuti uyu ari kutaura kuti kuzoya kwaitaura kuti munin'ina ndionga muripo iyonga kuri mabasa kuti azoya kwachizo kuisa progress ndopa akasvika paine iyi hanzvadziwa mwana wepamaiguru yasisiwa mumha wacho saka ndopa anotowanga akawechipotora ichigarawo saka kugara kwaita ndokuti kupana kwanga akaita kuti wakasvika maiguru wangamboti mwana asikana sihanzvadzi yangu chimbodi nichimbogara asi kugara kwaita hanzvadzi yatazouyawo ndauda kuti ndione kuti ndoita sei ndopane mabhaunda asi mabhaundaries ayapo benefit yezviro zviri kubuda zvaakuwandira kunani saka ndopari kuti handichazivi kuti ndoita sei munda ndovakushaya nepoint kuti atobatsirika sei ngoti akambouyawo sekuti vanhu hati ndandakakupa ichi nzvimbo ndizive kuti waigumira paigumira kudai kupana kwamama akaita mati mama akazoya akakupa iyi ndinoti sekuranziri wanga akupa still saka ndapo ndakamboyananisa sezvo kuti mamuti yakasiri nehouse zvayanga iri nehouse sezvanga kuti mama ndowanga kamuti mwana chichigara tokutamboigadzisa sei saka ndimira tiigadzise sei nehouse
saka inhouse iya inozokwanisa kuti zviite yakabva yaramba iri kubuda chipi iri kubuda muromo ndokuti akaigadzirisa nyaya saka tiri kuona nyaya yakaramba iri kuendera ndokuti nyaya inoda kuti inoda sekuti iende kumberi dzemakare kuti ndikwanise kuti inobatsirika sei ngokuti wakazonga akuya wakati inini pasitendi andipari kuti inini here kuti ndimushango andikobheri uyu munhu wakauya kuti ndopotera zvakafamba sei kuti anga ari apa saka unondo kuti saidi raari uyu ari kuno inini mama anga anditi gara pana mama wapi mama wake mama wakapa munin'ina wako pakutanga stendi chaiko izvazvi tinotedza nyaya mai guru wakapa munin'ina wavo ndo chokwadi chiripo handiti ndicho chokwadi saka mama wako noti wakapa munin'ina ka woya kuti woita redistribute zvawakapa uruzwa shona yacho wakatopa munhu wawakapa indi mai benito ndo wakadini wakadiwa dai mama waida kupa waitopa pamwe mai awaikuona kuti mwanangu ndakupa futi apo ndopani papo apa pamainini language yetikupotera ndondikona kakupotera murikuona ngekuti isi temporary but kupotera itemporary handiti kuti wapinda mudambudziko wambouya kumbofana kugara ngokuti chimwe chisiri kubuda kapo ndechekuti wese wari kubvuma kuti takambopiwa pekugara temporary koupenyu pari permanent makazoenda papi hapana pabva pabuda mabenefits so it means kuti pamuri temporary because isisi hatisatarisa mabenefits tinotarisa ownership yekuti chinhu chakapiwani chakapiwa mai benito nevana vavo asi mwana wamaikuru azoitwa kuti problem maikuru haufaniri kuya koopa futi because wanga wakapakara maikuru paakambopa maibenito anga achine simba rekuzviita okay asi izvozvo izvi simba racho iro rekuti hakusina saka mwana ako kotira pamainini saka asvika pamainini hapanoshandisa language kuti imi maopiwa ndimai yangu muzikashanda iyoyeyo because kana mai anga ari aishanda naoners ari sablo kana akatomboactawa kuti sablo his nguva iyoyo angaine pao angaine simba iroyo kuti vaite izvozvo but now that pana sabhuku yaripo ndiye sabhuku havakwanisi kuita izvo saka maboundary akagura maboundary amakuta maboundary ndiani akagura maboundary vandosini maipoint sabhuku owners anogwa maboundary pamusha pemunhu palendi yakapa munhu wayakugwa futi boundary zvakaitika mabongo pasitendi apa pendakazopuwa ini papatengeswa vanga patova pamumwe munhu wanga tori panext papasikati papamusogara munhu papatengeswa naivo nemunino wasiguru wamukongo ngombia nitaura vanhu panga patengeswa muruzvizwa saka anga ine masitendi 2 kuitira kwamakwiyana muruzvizwa pakati samakwiyana hamuzviti kuti muidini bamugare masitendi 2 wamwe wasina basi zvo vanhu wabviswako chiitai muchidini muchigurira navo dai pakatengesa wakatotengesa makato mumwe macho makatowanda saka nyaya dzenyu dzawanda ichokwadi kuti makamaona sei wose kana makutaura nenyaya yekuti pakatengeswa nemakuyana makutoona makuyana are you telling me kuti makazotenga kuna makuyana ndiko makwenda saka makuyana uri kuya kodina hatina kuti auye kodina mambo wangu asi kuti ndiko dzakutaura zvaitika atotenga zvekutotaura dai kana mungabvunza anodaira zvekuti veshuwa papatengeswa ndo makazoziva isusu nyaya yedu iri pekesa tati isusu patiri kugumira ndepekuti pamabva kogara zino mauya muri kugara temporary akazokuti imapermanent ndiyani sekuru onati haakuti ipermanent ka because pane munhu pasitendi pemunhu anokuti ipermanent sei iyo munhu stendi vanogara pari pemunhu it's not about the size it's ngepani about ndepani inini point nyaya vanhu nyaya yavoka shumba havasotora nyaya yabo imimi nyaya yanyu chaichaivoka inyaya yataurwa nasabhuku sabhuku avo ndakasangana navo tukuita mafunction kusero kule vachiti kune motori yegermany yaonekwa kumusoro uko vanhu vari kuba vanhu vari kutora motori vachienda mudini kunotengesa indi ndazoziva nhasi kuti motori iri mumunda iri kwese ndo zvaunza memba iri kubva mozambique kuti maita kurya kuti maita kurya mumunda
Saka zvamaita kuya mwana wako amaikuru yayo ndiye unenge aukontrola chi pamotoro paya. Dai pasina motoro pasina vanhu. Nemotokari. Uzi motokari. Uyu unoita mari ko. Motokari ndakasotenga isi. Saka patutoka nyaya iyi apa nyaya tinota zenyaya kuti apa kuona chipuruza kuti mese ipapapo ndepamaibhenito anesi kamuri kuti mimi sabhuku uri upenga kwete kuti sabhuku upenga mama wangu andisi kuti sabhuku upenga nokuti isisi ine anoita zvokugara zvomusoro mama iwe wakawanda onadi maisa panaka makapanana permanently nzvimbo ine munhu kani bozi isisi zvapanoti tongoti nhasi tautopegera munhu mumakondriji emunhu zvinoita sabhuku nesimba kana mambo unosvika ere kwautoti apa utogara nhingapo zviri kwe kana munhu ari panzvimbo pake uri pai private property. private properties Private property, anything chada kuti ipapo chakuda consent yemunhu yeye wamakapa because sabhuku hanga yekopa munhu apa ndisi asazwa kuti wana wacho ivi nyangwe iri event yekuti mai wakadii mai wakashaya nababa andisi asi wana wacho wari chaifana kuitwa ndechekuti sabhuku aifana kudaidza wana woti wana onai tinomwa medo waifana kuenda kupi kwanyamukwarara saka tazongofunga kuti no ngatingokwane mupi tese muno saka tatati tikakumbira kuti tikawapawo kachitori hama dzenyu towapawo papi then munhu iswe consent hapana nyaya noti yekuti vanhu vanongotamba idzonotamba kuseri nhasi mava kuda goridhe achada kuenda ndiani iwo paitama kudya uchada kuenda ndiani sabhuku ndiani saka onadi unenge anozviitani mazuva acho saka imimi munda mapamatotora tiri kutadzise munda wacho ese kana mufungeni kutaura usi panzvimbo zvinonesa zvinoita kunga ndokuzvinenerera tinotogara tirifo pakatozara kwatotaziliniba wana mufemiri mana mama wamwe handisiri ndegabe iwo mama wacho waichera wakatongoti tichere wakachera matipa ataura kuti hazi wapeiwo kuti wabhadhari wana mafisi mukoma wakachera ukaenda kumozambiki kwawo nyaya iripo yamusezoizisa inyaya hanzadzira hanzadzi yangu ndohonze iri apa ndohonzera hayo pazvesa ndaura chokwadi katatu hanzadzi yangu iona chomana wozovadini ndiyo inouya chizodai sekutora mukoma yavo andisikurapa iwe nemagumba mai anokumbozekundipira ndisikanitena mutadzira kozi mukoma andisikuramba hangwa kana chichera mukoma wagare kunokaenda wakatokupanyamba kutori nepavo vanotozvirizwa kati vanosibabhebabheto vanosvika vanoapapo ndiyo unouya achidai ade achitishauda achida achikutura mata mumuda mumune hanzadzi yangu ndotobokosi nyakupa mani ndigara ipasi zvokutokuita panapa shuwa ndozvakaitika kuti takabviswa pagwara dzimba kunasanganisira neni asi taichema kuna changamiraari yakati tiuda kuti tidzokerewo todzokera nhasi anongoti tati tigadzirire saka zvekuti mwana wokupotera zveshuwa tanga tiundofanira kunga unofana kugara zvedu zvikaita ino todzokera nedumbo vakatoita pandizomizi basi kudai undori pakati pacho muvizi unozi murero iyo wanga ronge kumhiri kwacho wangu nin'ina ari wonge kuno kumhiri kuno saka vakasekutonga ngokumusoro kwaiswa geri isu wanga wano kuno kubhodha timba avana kuasekwa ndinaigara dzimba saido papa ndo pakanga pachipo sekuno zveshuwa naona tachitotongwa akati ngatiiswa wamwe wedu kuno kuita kuti tichigadzirisa nyaya dzedu dzekuti anhu azongodzokawo kwavo kudai saka kudzoka kwakaita kuti titi wana wadzoka wagarisana hatina kuti bakubva kwakuperera kutongaba kuti kana kuti mwana wangu obva atora nzvimbo yekwabhenito yekuti yaikwa hondo vaindozima ihondo pevidhiyo kuno uyu atoona yake angadzaa nezvawo izvipohondo mwana wangu vana wangu wese saka muchaitiri kuti nguva maibhenito nyaya iri yapa inyaya yemari pabuda mari amachangamira vanhu ndikunyepera ipa pabuda mari ekudaro saibvaatoiroa takanga tambotona sekuru tikwagadzirisa tichikuita zvekurima naiyo sekuna dautawanepanwa daiti maurima wakadaita saiti noizba tindori kuti pastandibe zvekuti kumira kuti mukoma dake wanga asikatombona nezvekurima so ndokwanhu zvimapisipisi takudza zvokupanda zvekundorima chiita kuti wogumira kudaizbavo uyu nana orimawo kudaita tichitodanana zvekuwirirana zvekuti aitoti kuti pasina kumboti paita mari apa pasibonakana noisi
Kumwana wangu kuti mudoko ndiri mutaure pekuti inini ndakapa munin'ina wangu ndipo posa kugara zvandakapa munin'ina mibva mazodini bozi mapa munin'ina une mhuri yake asi wenyu mwana wafuti wabva auya wanditi abva apindawo imomomo vanotidaidza kuenzanisa zvaidai zvekuda kunga kuchaenzanisa kuti ndo zvacho munda ndewani esangasikwanguisazvozviziva munda ndewabhenito ngokuti wakanyorwa kuzi Mavis Benito munin'ina wangu pandopedza kutaura pandopedza kutaura kuti waita mare manje ndobaati asi kataure kamaita maibhenido azanibuya maihono ishuwa chaicho mataura chokwadi chaichi munhu mukuru asingadi kuganisa asi chiripo nechekuti ngatiite tekini chokwadi ndikuti tigare zvakadii. Your brothers, my cousin sisters, cousin brothers, what do you want? And it can I bet America Mungu shares? As you cannot share, how to tell share Kakuram with the motivation. Ukajiwa usipako andika. Machanzi kuti unodhingwa ari hai. Ukaita mfundo. And abaya kutogara pasini andati. Andati. Fine. Paita mari hanza Twitter saying ndione ndiri pano hanza dzenyu ndiri pano then hanza dzitota anaona tazi chiitwa zvakati pamwe unotoziva wamanager wemunda wacho handiti iyo chititumirawo tiri kuchimoyo chinotitumirawo kuchibhadhara nyaya yatodii yatopera because ivi mungori mwehimuyambani maifanira makasoenda kare kare makatombonhokeswa nehedi tikazvivharisa mukaitwa sei tikazvivharisa mukazi hamuna masabhuku tikaisa masabhuku mukazi hamuna ishe tikaisa ishe mukazi chakati hamuna tikati chiripo nyadzika katsini dzakapedzira wega kuti chiregai mambo tazouya manje sori chipai muvhare pekugara taakumupa pekugara permanent taakudai tirikutsvaya kugadzirisa kuti vanhu vagare zvakadii zvakanaka kana kuite chii kushoma. But imi musasibvumiri manje vanhu varubva kunze kuti wauye kokukontrora yemuri chii mukati ndoparubva hureba andi takazoona mumwe waishandisa tereko wachiti tisu munomu wachiita kudhabura neparugara muzvare chaipo wachidhabura wachiita sei musi wakazozi tipewo mapepa ezvamuri kuita ndozvandokutaura kuti zvatiri kuita izvi purezidendi vari kuti taichii itai mari kana nguva yekukana wacho kuita mari urichii uripo zvino apa maona magermany makachererwa imi magermany kunoenda kozhovhora moisawo matengi moshovhora moita matengi mautanga kukana kuti makuita uhire aiwa itai mogari pasi moita the simplest thing munda ndiwa Benito that one haina chii hauna mubvunzo asi Benito chiakomonditawo chii wamwe mukudya handiti asi munda ndewani ndewako asi chiiwo nechii nehama sekukuziwa hama pakapawa mai hondo pakapa mai wako chii munda akaziva kuti mumwe wani umwe wangu iwo ichiti hanzaziwa wanoti hanzazi yatengawo motikari katoti totengawo bhazi handiti hanzazi chiiwawo wakadai usasa yemusuwa mukuru udarika wani wangu hondo yatodii hondo yatopera zvese hazvina basa mari asi madaro manje musazokanganowo yangu matone chikereti changu ndatozwa hasi mambo every month kana kuti vanhu vangomuka nhasi kuna mari nhasi vanhu vatomuka vachitoti ma40 amambo vanhu vototendera iwewe ndo vazokutakura mari sumuka mari yangu homwe yachangamire iripi ipapa kudikanyepa iye kuti chete munhu anenge ada kuzama kugadzirisa zvekuti takamboenda kumba pavo kuti ndati mwana sabhuku wacho varipo vanokwanisa kuzitaura imimi kana makazi mari ani makaendesa mapeleni taurai chokwadi bambo mafoti ochibata mafoti chokupa mafoti ayo ngopa sabhuku atidairei sabhuku mafoti anokuenda vakafanana namambo neparuzi ndakabvisa mari urumhanya unoti vhiringiti hatisa munhu anomhanya vanhu vanotora mari dzasabhuku zviri paini
sabu kunogona kutuma kana munhu anogona kutenderera ega ari kutora mari yatinatuma nasabu zviri pangani dzamunobva munoti taiswa changazi tichataura nemi bozi papapo zviri panapa handii mukaita nharo dzisina basa ukaramba manje apaine witness toti ndakakupa mari yangu kwakuba ndakutodaidza mapurisa uri kuona kuti vanhu vane mari yangu mapurisa for 5 months dzavanga rundohora i50,000 inozoreva aiwa ini nanakota kana akabvisa katatu kana kamwe asi kana akambobvisa because ini ndatokalkulata kuti kana akabvisa ka1 wanoiswa akabvisa ka1 10,000 asi pamusoro wakabvisira kwacho ipapo wangotiisa wenyengo kuti zvinhu zvekuti ndofunga mangouzwa pana iwe sazobatawo mari yemuendira ino wako inenge yakasetwa uyawa ndatomukira kwenda kwakwa aiwa kubana iwe vamuka kuti mune nyaya nachangani pane pandakafonhewa futi ndakandadibva ndazvitaura pane imwe kambani yandakafonhewa futi zita racho handichataurawo zvizi mambo matuma munhu here panapa ndikati kutuma munhu ani zvikanzi matuma munhu here pane munhu auya panapa achiti anzi tatuma pasori yachangamiri angamunzwa ndikati aiwa no ati mamuti chiva tamuti kuzodzoka kumalanje ndikati alright chimumirai adzoke palanje paanodzoka palanje mamanifonera kuti aiwa changamiri watiti akutaurire figa yaoda kuti tikupe saka chipo wataura nachangamiri munhu uyo asvika bhazi changamiri wati wabva afona kuti akupe instruction zvikazi achimumiya chipesi nokudzoka saka wakawanda vanhu vari kuuya nezita rani ini doktora chinhu wani whether ikambani kana chii kana munhu ari kuya kana chii handina munhu andotumawo kambani kutora dhiziri kuzi dhiziri ramama handina munhu andotuma kambani chiti gorosari ramama handina munhu andotuma ndichiti pasiwe yamama handina mukapenderera tenderai makambani ese kwamutasa kwese tenderai kambani muibvunza kuti chakamira vane chakamukumbira here handikumbiri ba asi ndinosenza ndo mutemo wangu handitori zvinhu zvevanhu ba I work ndogara ndakataura machinda aya machinda aisa akazara machinda mukamirira kuti zvichauya hazviuyi ba unovenga chii unovenga munhu mahara munhu ari kusei musi uno ndakabva kwataura kuti 3 o'clock uri kusandamuka kutaisa mukadzi wako kuda kamorning glory kwaakuedza ini ndiri mugomo ndiri kushanda iwe uri kuti mai mwana tarisai kuno kwaakuedza muchiende kutsvaira inini ndiri muteedza ndiri mugomo asi wauya panapa woti ndipe mari unonakiwa wego runakwa akamona ndiwa iwewe 3 am kufadaya 9 o'clock kufadaya inasandarara asandomudza kuti mbati kuenda nguwai andina mukona the next thing wautora kuti kamungai kakaromba kuromba kushanda sara enda urombe wone usikasenzi wototi chipani chinobuda enda mozambique wotore mushonga wako ise mhongo wotore mushonga urochinja kuita mari ngatiite sei ngashanda izvi because chamusingazivi ndechekuti vanhu vanodii vanonyora pasi handi mukaenda kumaofisi munosokwanisa kutosvika izvo tuzi mambo muti asi arikukolekta chii arikukolekta mari kubva kumamainas every week every month inini munhu andatuma svititi mari yemunhu ndatora svititi kana kuti vadai masabhuku acho ekukuko ekupenda ronga icho madya yenyu mariyo mozomboya yenyu kana kuti mapotavhura yakomutsa taane 6 months tisina kumuona kutokuona ine mhosva kadai vasina mhosva iyo ndichikatokuziva asi zita rangu ri kutengerai majari mumba mino anyway endai mogare zvakanaka iweyo bambo munda ndiwani ndiwako
chienda wagare pasi nani namaikuru nehanzvadzi newanina nasabhuku muona kuti mushanda sei zvakadini zvakanaka. Musakangana kuti muri chii, muri hama. Chakakura chii mukama kudarika mari inodii inopera. Moto remajeremani ichadii asi ukama haudii. Magu yamari iwe mochitawo musoro kuti musazopinda mahisi books kuti ndiwo waya kuwana moto regermany asi chakabuda hapana. Handizvo chiendere mugare pasi mugadzisa asi mari